Andiri kuti vanhu ngatikwane musoro Pastor Chiwenga anga right to apostle madzidza chinhu 1 chokukwana muri kuzvinzwa. Saka ndiri kuti vanhu vari kuZimbabwe mukaita izvozvo kuno kuSouth Africa, ndakati kana muri kuHarare ikoko muri kumusha pazvizvo. Iyi vari kutaundi ndisu tiri kuJoburg isusu kuno ndokutaundi kuSouth Africa kuno kunana Pretoria ndokutaundi. Imimi ikoko muri kumusha mazvona nokuti hambo tikati imi muri kutaundi hakuna kana freeway iriko ikoko. Makamboona ngirini nyika isina freeway mimi. Andiri kuti vanhu ngatikwane musoro Pastor Chiwenga anga right to apostle madzidza chinhu 1 chokukwana muri kuzvinzwa. Saka ndiri kuti vanhu vari kuZimbabwe mukaita izvozvo kuno kuSouth Africa, ndakati kana muri kuHarare ikoko muri kumusha pazvizvo. All right. Zviri kutaura nababa vari kunakirwa zvavo, vari kufara nekuti kumusha kwedu chero kukava nefreeway kukasava nefreeway isusu tiri maadvocates ekuti kumusha ngakuendwe, ngakudzokerwe. Izvozvi tiri kuCape Town marodzi akanaka, matrabablas hobo, asi hakusi kwedu. Mudhara wamanzwa muchitaura akatonzi afa muJoburg muPretoria ikoko kwaari kuZasuku, anototakurwa kunovigwa kupi Zimbabwe. Saka munhu handina hangu problem nababa vari kutaura, ndibaba vakuru kwandiri, handikwanisi kuva taura anything bad pavari. Ndangotorawo zvavataura as a joke, but on a serious note, kunyika kwedu kunyika kwako kwakafanana nemubereki. Chero mubereki wako akatambura sei, zvinogona kukurwadza kuti tomboti semwana wechikoro mubereki wako auye paya pane panze uyai nevabereki venyu mangwana, teere maparents rearea. Zvinogona kukurwadza kuti vanhu, saka vamwe vangu vachandiona nemubereki wangu here anenge asina bhutsu, anenge asina asina mota kana kuti asina chakati, but mubereki wako mubereki wako. Saka Zimbabwe inyika yedu. Zvavataura kwandiri ijoko, and ndomuteerera zvangu mudhara wangu uyu, anonakidza chaizvo. Anonakidza chaizvo. But inini ndiri shofe, ndiri Uber driver. Saka this is a response from an Uber driver. Ndichikuudzai kuti inini ndaneta neSouth Africa ende ndoda kudzokera kumusha. Ndiri kungoda chete chasara, ndiri kungoda chivindi. Kudzokera kumusha kwakuda kakuriska so. Muriskiro watakaita tishoya kuno kana ndiri seni ndakauya. Zviya zvokutongoudza munhu kuti ndakuuya apa, munhu wacho ndangotaura naye paFacebook. Saka ndakariska kuuya kunoku. Chasara kuriska kudzokera kumusha. Munomboziva here imimi kuti kudzokera kumusha uchibva kuCape Town yatove achievement? Ukatobvunza kuti gore rino wakaitei nemari yawakashanda, unogona kutongoudza munhu ndakaenda kumusha ndikadzoka. Unoziva kuti izvozvi kutoudza shamwari dzako kuti ndakuenda kumusha, dzinotoona sekuti waachiva zvinhu zvihombe just kungoenda kumusha. Ende paunodzoka
vanhu vanenge vaida kutokugamuchira even ukati kumunhu uya unitorewo pabhazi munhu anouya achimhanya uzi anenge achiziva kuti waya netunzungu tumagaka tunyimo tunonakanaka zvakutonzi zvinonakanaka izvozvi tiri kunoko haasiri mabiscuits haasiri madrinks nechichi zvimwe zvinhu izvi but zvakunzi zvinonakanaka mauya here netunonakanaka ndo tunhu twakafanana netwandiri kutaura ito twana nzungu twana nyimo kuuya neorange crush kuuya nemaputi chaiwo yangoti maputi zvavo kunoko aveko but anyway nyaya yandiri kuda kungozama kutaura ndeyekuti mazimbabweans I think almost 80% yemazimbabweans ari mucape town or musouth africa akuda kudzokera kuzimbabwe ende kapushi aka kakonzereswa also nemasocialites macontent creators mazhinji anga ari muno akadzokera kumusha vanosanganisira Shelton na Charmaine, the Musekas, Mugove family, vana andizivi vandivana Batsi and P and Pastor Chirume. Yeah, there's a lot of my content creators vakadzokera kumusha and vaku inspire vanhu manje kuti vaite sei vadzokere kumusha. So taaneka is like ka awakening kekuti tafanira kudzokera kumusha, tasvika pakuaccepta manje kuti kuZimbabwe kumusha kwedu, and tasvika pakuaccepta through vanhu ivava vakaita sema content creators vatondi inspire kuti ndiite video inoyi nhasi unoyo. Taane kamwe ka awakening kekuti even kumamisha kwavari kuenda zvakafanana naTaiti, those were the other guys vandandakangana, vakaenda kumusha vakanovaka kurural, vana Charmaine na Shelton vakanovaka kurural. Saka taane kamwe ka feeling kake kuti rural life haisisina basa as long as ukazvisira magetsi nemvura yako unotorarama peacefully. And takutoona kuti even vanhu vatinoti vari rich chaivo even muno muCape Town havatogari muno muurban area muno, vanotonogara kumaperi urban areas kana kuti kumaprazi uku ndokwavanenge vachitogara vari rich, kana kuti kunzvimbo dzinana dzakaita sana Stellenbosch, away from the CBD, away from the town city center. So now tamuka tapepuka takuda kudzokera kumusha, but chiri kumisa vanhu zvinhu zvishoma. Vanhu vari kumiswa nekuti umwe ari kuti haanda kutanga ndavaka, umwe ari kuti haanda kutanga ndatenga stendi, umwe ari kuti ndikangounganidza ka 10,000 US ndobva ndaenda. But I'm here to tell you kuti haumboendi, ndati kumuenda kumusha kwakuda kuriska. Riska semuriskiro wakaita kuuya kunoku uchitoudziwa nevanhu kuti kuSouth Africa kwakadhakwa kunourava vanhu, kune xenophobia, kune this and that. Iwewe chitongoriska, vanhu vachitokuudza kuti kuZimbabwe kwakadhakwa. Haiwe ndinoziva umwe, unonzwa umwe munhu achitokuudza kuti ndinoziva umwe mufesi wangu akaenda akadzoka, uko kwakaoma, akaenda akatobata mari yakati. Hey, don't tell me that. Inini handisi munhu iyeye akaenda akadzoka. Inini rega ndiende. Variko sei usingandiudze umwe munhu akaenda akasadzoka, unongondiudza akaenda akadzoka. So chimwe chinhu chinoita kuti ukaudza shamwari yako kuti ndauda kuenda kumusha ikurambire kana kuti ikupe zvinhu zviri negative, inyaya yekuti anenge achiona kuti saka ndakutoruza umwe wangu here, umwe wangu akutoenda here, saka ndosara ndega here. Saka kune vamwe vanhu vanoda kuti kana mutambure mese muri kuno Cape Town, kana murwadziwe muri panhu pamwe chete. Saka even ukafonera munhu ari kuZimbabwe, kuZimbabwe kuri sei, kwakamira sei, touyawo here, anoda kukudza kuti toda kuuyawo ikoko because iye haasati ambouya kuno ende haazivi kuti kuno kwacho kwakamira sei. Saka anenge aida kuti uye uzotestawo Cape Town because anenge achiona patinoenda kumusha paya zviita kunge tine mari, kunge takashanda stereki, kunge kuSouth Africa kunonakidza stereki.
but asingazivi kuti mari yandauya nayo iyoyo ka 20,000 rands kandiri kuspenda ikakaka like ndine mari stereki ndichi ndikasangana nehama ndobudisa ka $10 ndikasangana nehama neimwe hama friend ndichingobudisa tumari zvoita kunge ndine mari asi kuziva kuti ndiri paspending mode. Mari iyi ndiri kuispenda zvangu but ndakaiseva for 2 years kuti ndiuye kumusha. The other reason why vanhu vari kuno kuSouth Africa vasingadzoki kumusha inawe kuti hazisi kutofamba. Saka unogona kufonera munhu ari kuZimbabwe kuti wangu mukoto yakamira sei, iye mukoto haasi kuiona because ari paground ende haana mari yakawanda. Unoziva futi kana uri paground mikoto chaiyo chaiyo hautomboiwani. Mikoto iyayi hauiwani iwewe pachako, mukoto hauiwani. Saka iwo pauri kudzokera waane 10 years uri muno muSouth Africa, pauri kudzokera waane 5 years uri muno muSouth Africa, unodzokera uko uchita kunge muforeigner. Ende muforeigner akasvika munyika isiri yake anosvika achiwana maopportunities. Saka iwewe now dzokera kuZimbabwe as a foreigner, even though you are not a foreigner, but svika ikokoko as a foreigner uchitsvaga. I'm telling you, even nhasi unoyo ukashanya kuenda kuZimbabwe unonosvika uchiwana maopportunities mamwe asiri kutoonekwa nevanhu varimo muZimbabwe. And the good thing chakatoitika ndechekuti watove kunoku kuSouth Africa and wakabuilda chinhu chinonzi confidence. Chinhu chinonzi confidence chinobuildika muno. Izvozvizvi kunzi nhasi unoyu pane opportunity yekuita business nemuridzi wePick n Pay yekuZimbabwe. Handityaini kumuapproach, but munhu ari kuZimbabwe anenge achingoti ndezvevakuru vari kumusoro, ndezvevanhu vane mari. Haiwa, tanzwisisa, tashanda nevanhu vane mari muno muSouth Africa, even though isusu tisina. Tashanda nevanhu vane mari, taane confidence dzekuita zvinhu. Saka inini my encouragement ndeyekuti handei kumusha kumana. Handei kumusha. Ndauntenga stand. Vaka or do something else. This is the end of this video. Ndandichiresponda zvangu baba vangu mudhara wangu vanga vachitaura vati kreka mbabvu vaita kuti timboseka. Zvakanakawo kumboseka. But anyway, video ratopera. Subscribe. Click notification bell kuti paya pandoposta paya every video unoriona. I'm inspired nevanhu vakaita sema content creators anga ari kuno kuSouth Africa akadzokera kuZimbabwe. So now I'm doing the same thing. Chinhu chavasina kuita chete ndechekuratidza South Africa or kuratidza vanhu vari outside of South Africa kuti South Africa yakambomira sei, iri kuraramika here. But almost 80% yevanhu vandiri kutaura navo inini as an Uber driver daily, maZimbabweans, vari kunitaurira kuti dzangove nharo. Bvunza muZimbabwean wese ari muno muSouth Africa kuti iri seiko nyika yaMandela, iri seiko nyika yaRamaphosa, anokudza kuti dzangove nharo. Inini saying yandofarira kutaura ndichitaura nevanhu ndoudza kuti wangu tiri mumunda wakakohwewa kare, dzakasairirwa panapa. Saka kana uda kuuyawo hako kuSouth Africa uri kuZimbabwe right now uchitoona video ineyi, kana kuti uri kune imwe nyika uchida kuuya kuSouth Africa right now, uda kuudza chinhu wani kuti ziva kuti uri kuenda mumunda wakakohwewa kare wakasairirwa mombe. Saka yes, enda wako unofufurudza, pamwe unogona kunongawo zvinzungu zvine zvisina kuonekwawo nembudzi nemombe, unogona kunongawo mandire dzine dzakawandawo pamwe padzidzi dzakawandawo, but zvekuti chati hanzi uchararama nekufufurudza, kurarama nekunotsvaga pakanyikina pakakohwewa kare pakasairirwa mombe, chisirawo makudo. Makudo ndo anoteta, anouya achiteta achididi achiwana, makudo harizoshayiwo. Saka ariko makudo ari kuda kuuya, but iwe hausi gudo, iwe uri munhu kwayo. Ndikutaura makudo, iwe uri munhu kwayo. So ingana ndati video rapera wani zvekutaura zvakawandisa. Saka ndichaita rimwe video, iwe uchisubscribe. Ndaenda. Bye bye.